Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Mambo Dhuterere vazoenda kunotora mota nemukadzi wavo, asi chinhu chanyanya kushamisa vanhu ndechekuti kana mukatarisa pamapictures havasi kutombofara. Ndezviya zvekuti vangoendera kuti vari kuda kunotora mota chete, asi havana kana basa nemukadzi wavo. Zviya zvatakataura kuti seweekend ndo vakavafosta vakadedzera kuti kana muchida kunotora mota idzi nemari munofanira kuti mugadzirise chii, mugadzirise rudo rwenyu. Asi it seems Mambo Dhuterere vatotadza kana kusmaila kuti vafare pamberi pevanhu, vanga vachionakara vakatsamwa vakashuruvara. So ndo nyaya iripo guys, hatizivi tinoti kudii nazvo, asi Mambo Dhuterere has made his mind. Nyaya iri pakuti havachatodi mukadzi zvachose, mukadzi havachamudi Mambo Dhuterere zvachose. Nyaya iringori pakuti vari kuda mota nemari, asi varipo vamwe vazukuru vambuya nende vanga vasina kufara nezvaitwa naMambo Dhuterere. Aritoripo mumwe munhu adedzera kuti iwe murume iwewe unonyadzisa uzisimbe remurume, ndozvawanga wakatsamwira kurambira mukadzi kuti hauna kupuhwa mota nemari. Munongoziva mega Mambo Dhuterere vamwewo vanenge vari veZanu PF, saka kubvira kare vachingodawo mota, saka mota havanambobvira vaipuhwa, saka mota vakazopuhwa izvezvi, saka vazodzokerana zvavo nemukadzi wavo. But it seems kungodzokerawo kuya kwekungoti vafadze seweekend nevamwe vanhu. But vazukuru vambuya nende vari kudedzera tiri kuzviona, ugosiya futi mukadzi uchaona tichakuzvambura sei, because pane marumazi ekuti Mambo Dhuterere vari kutodanana nerimwe hure rero. Marumazi aripo ndeyekuti vakatoenda vakanorora vakabisa mari. Muchazodziona zvadzo dzakubuda nyaya dzacho, dzichabuda dzasizwai muchiona nezveMambo Dhuterere. Hatichavaoni vachifamba nemukadzi wavo, havachaendi navo mukadzi wavo kunze kwenyika kunoimba. Munongoziva vaifamba naye vanga vari tu pese pavanofamba, but nezvi vakungoita zvavo vega, vachiziva kuti futi vari kutizira nhumbu yemukadzi wavo yavari kudedzera kuti haisi yavo. So handisi guys, not kudii nazvo, asi thank you so much, don't forget to subscribe.